Kochiko changa chipisa chekwa Murambinda chi. No nyaya mukoma KB yende kutungamiriro pamusoro kwanzi inozofanira kuuya but ichishandisirwa neimwe nzira nokuti ndikusaka tichikatadzisa kuvakuru dzobatwa dzopepetwa asi musoro unyaya inotizwa akapiwa mushonga wokuti azvivandudze mukuwasha akapiwa mushonga wokuzvivandudza muimba yemukati nambuya amai vemukati zvakazoitika zvacho beyond deep down beyond deep down beyond deep down oh beyond deep down beyond deep down beyond deep down yabeni waroya wana piro mumba iwe pulo mani select andina kuchibatalika kashika ndakaremerwa ndopotashedza umwe wedu Rashio Rashio wedu ndishona naye balaba Rashio chauke rekati uyawundinzire ndaremerwa ambuya vanga vaziva sei kuti mkwasha ari kuda mwana akaenda straight kunoudza amai wake amai vakati awa ndingagaresve ndaudzwa nebwana mwana ari munjara mapati kwaide vakuruwo asi ambuya ingangere mapati ina ndichadi alright vakuru inini bana sezo iri international imane ndibaroze nyika yakandibata yakawandisa izvo zvakutoda minister vauye kuti vauye pano chikonzero vari kuita zvinezve vakawanda ndichazouya mukoma KB mai Eleni ava ndivachishongo manjenjenje vari pachitongesa apo kwanza ndisiye chimuti ndine nyaya yandichauya nayo mukoma KB inorwadza yakaitika parufu kune imwe nzvimbo iri kunonzi kukana mission vanhu vari parufu kusanganisira vabva kunzvimbo dzakasiyana vanhu vaingodonha parufu vachida senge vari kufenda vanhu vakatanga vachiti ndive hukama vari kurwadziwa nemufi kupisukira vaona vakutodonha zvakare vatorwa nevamwe vatobva kure vakudonha wani munhu achibva azongoti panapa patoipa vamwe vanhu vasina simba ngavatise parufu panapa tinogona kupera tese wani munhu achibva angoshedzera kuti ndiri kukumbira amai vabvise juzi ravakapfeka vaise kunze kwemusha kunze kweyadhi vaiye vakati sarai zvenyu mucheme munhu wenyu inini handingasiye juzi rangu bheta ndiene nejuzi rangu vachibva vaenda vanhu vakasara vakamuka pakutoda kambo kanoti juzi saka mangwana chiriko ichocho vano rered mumusoro pamwe chete kane muhuro munomu achibva azopiwa jiraka reblue kuti aite sei afuge sezvo vanhu vanga vawanda asi anga akabata chinenge chitswanda muchida kakuona kapikicha iyi manyai paNational FM WhatsApp channel paka Harare bufakose Andrea simuzambata tirobe pakatsikatsika Andrea simuzambata tirobe pakatsikatsika Andrea simuzambata tirobe pakatsikatsika simuzambata pakatsikatsika simuzambata pakatsikatsika simuzambata pakatsikatsika simuzambata pakatsikatsika kunaliko kukateleraniko kuchisouyaniko zvikazofamba se Mother Mary rikiti mfakose chiramira tani icho kwadi muri yaZimbabwe rikati kusivisei haiwa mashura nemanejo zvinenge zviri mukati mekuitika usiku masikati nenguva dzese mwanakomana anobva mukati menzvimbo yehwedza akabva ashanya kuya mukati medhorobha reguta redhorobha reHarare ndokuenda kune shamwari yake inoshandira paGulf Complex mukati medhorobha zvikanzi honeka shamwari zvawanga uchida tambofambisa zvedu asi hazvina kufamba asi mira unzwa hama yangu handingakuregere uchitambisa mari yetransport wambodzokera kuhwedza wadzoka mukati meguta zvakare haiwazve isu tinogara mudzimba wani handi kumba kwedu right Tell your shiwiri beautiful. Papa Pati.
Dorasa unere. Dotsudzurere. Tinanguwa baba Isabel. Izwa muri yasimba posandiri kutaura pano. Zvakabva zvadaro hasi zvinoitika ndezvekuti mwana komana iye akapinda mukati mekutare Harare akazopiwa pekurara neshamwari yake kubva kuGalfu ndokuenda kumfakose. Vaenda kumfakose vakomana vanomwa ndati vanoudzatsa ndati bhiya vanochera ndokubva vaenda pane imwe nzvimbo iri kumwiwa doro iri mukati menzvimbo yemufakose padhuze nekunjaji pari kupisa panozivikanwa. Baba uyu mukomana akatora mumwe wake anga auya muHarare kubva kuHwedza ana muri. Aiwa ane muri. Okay. Zvazvo kunguti shamwarika ndimbokuratidzawoka kuno ndokatogaraka tisatabororaraka toborozvira tokogocha ubona zvinoitwa kuHarare ndokunopinda papa vapinda kudaro vapinda mukati menzvimbo iyi ipapo panopisa zvishuwa ndakambonarika nepo vasikana vana marwei vanenge vakamira kurodhi vanenge vachiblinga mazuva vanenge vachiglow patachilaini mukomana wekuHwedza usika ndibva angonzi ndozvinochita adasisa but tiri kunopinda pa ichokwadi kuti munhu wakaenda naye mukoma KB haite izvozvo ndokubva aita sei ndokubva apinda mukati zvikanzi todi apa ndopatirigocha pa akanzi enda uchimbonocheka kuti nyama yedu yaita here mukunocheka kuti nyama yaita haana kunocheka nyama iri kugochwa akacheka nyama yemunhu mupenyu akaona munhu ari patachilaini ndokubuda kerikoti dzve mukona zvavakawirirana zvikanzi izvo nemari yechecheyo akabva anzizo short time $10 zvikanzi ndinayo asvikako apedza kuita zvinhu zvake ndobva abuditsa $5 zvikanzi asi zvatawirirana ndehaka hauna kwauri kuenda mukomana kusara kutsvaga umwe wake umwe hangawanikwe so vataka kurwisana aida kurwisa musikana zvoita sei zvokumukwadza kuti atize but still chero akatisaka aisagona kubuda kuenda kure chikonzero haaziko kuenda aitanga apinda mubhawa zvakare mune mumwe wake wozoti ndaparamura mhotso shamwari katitize pano munyowani kumfakosi munyowani munzvimbo iyi zvadaro mukoma KB paakataka kudetsera nemunhu vanhu vakabva vaungana vana sisi nguva iyoyo vakati uda kuita sei uda kurova munhu wawashandisa usina kupa mari yake azvita ndokubadana nasisi ndokutaka kurwisana nasisi ndokutorwa musikana mkuchinoyo ndobvaendeswa kumapurisa vasvika kumapurisa mukoma KB vagara kuya vakandwa kuseri sopa vakasvika mukomanawo paakangotaura nyaya yekuti mukadzi ndiye akataka kutaura nyaya yekuti andirwisa mushure mekuti ati anondida zvataka tichiita nezvaandipa haana kuwirirana vachibva nze mose mune mhosva mukomana achibva ataurawo mashoko ekuti aiwa kam mukati mekurwisana apa wandiruma apa wandikuwadza zvikanzi apa wandirova hembe yangu adambura zvikanzi public fighting plus zvamanga muchiita izvi hazvibvumirwe endai kuseri kwekaunda kuseri endai kuseri ndobva vaenda kuseri unzai mazita baba ndonzi Washington Marimira aka Boshogora apedza vo zvakari unonzi adiko ndonzi Isabel Marimira maseni makafanana svinoti polisi inini munosiyana here iwe unobva kuti mukomanayo hai ndobva kuHwedza uyu ndio muno kuHarare zvikanzi ndizvo waine mukadzi akaramba achivarira akati no bvunzai vanhu ava vanochiitira zvimwe zvino nguvayo zvikanzi togona kushedza bhosho apa kapa taurai nyaya dzenyu kunodaiso baba vemukomana uyu pavanga baba vemukomana uyu musikana havana 2 weeks vatobva kuHwedza vatirwa kuHwedza kwanga kune rufu but nyaya yekuti vana vanongochengetwa muguta havafambire vamwe havaendi kumusha mukoma KB ndobvatirwa patachileni inyaya yandiri kutaura kai saka ukama huripo pakati pa Washington Marimira na Isabel Marimira avo vanga vari kuseri kwekaunda kumapurisa ndoupi ndisisina bhuti pakuita sei vana baba vavo mukoma nemuningi mukomana akatora mwana wababa mukuru mukoma wababa ndisisina bhuti mukomana akatora mwana wababa mukuru saka baba vemukomana ndomudiki akatora mwana wababa mukuru mukoma wababa ende zvisina basa zvakatoitwa mapurisa mushure mekunzwa nyaya iyi vachibva vati kudini ndoyandida kunotsvaka kuti ndinozivi kuti pavachiri mukati mhosva dzavo ingani mhosva ndedzei inonzi mhosva ndeipi nokuti pavakaenda uku yange iri nyaya yekuti varwisana nenyaya yekuti hauna kupa munhu mari yake sezvamakawirirana asi vachisvike kuva vachibva vanzi nezvacho zvamanga muchida kubhadhara naizvozvo nenguva nenzvimbo yamanga muri
Zimbabwe plus 263 chirongwa chine vhosho ngora muchiri kunzirwa ndati ndakungorova tunge kusona kwechemberi kupfapfaidza kumhanya tiri mukati mekuenda paka mapinira papi chitungwiza ndiri pachitungwiza muri mzomwe ndichachibatanidza pachitungwiza pane murume akaroora mukadzi wake asanga changoroora mukadzi uyu ane pachechi painamata good ari mukati mekunamata chechi iyi ina madzibaba semuprofita alright nguva yange ari mukati mukadzi kuenda kucho mukadzi aigara achienda pakereke apa achinonamatirwa achiti ndiri kukumbira imba yangu isimbiswe ndiri kukumbira imba yangu murandarume wangu kana ane zvimwe zvakaipa zvaibata asi kana ndavakaimba naye ndoda kuponeswa toda kuvaka toda tigosimuka tiri vaviri tenioloshi zvadaro mukoma KB vanhu ava vakazoroorana ndokuita mazuva vasingavai pachechi pakapedzesera madzimai uyu kuenda pakereke aitirwa munamato asi akazokumbirwa nhamba namadzibaba nemuprofita ndokubva vaenda mukoma KB madzibaba patopera mazuva vanotopedza kuroorana madzibaba vangasaone munhu kuya kupi kuchechi ndobva vasenda message zvikanzi muri pendiri kutsvaga ndisikuonai ndine mashoko nemandira weda mukadzi akapindura akati ndechi zvikanzi nangoti sezvo mweya wakaona kuti hapana chiedza tinogona kusadzisa Pullman selector mweya sokureva kwavakaita kukati mukati meripinisho horomaiti spine for the beaten pro ndaona pasina chiedza ndaona pasina kuvaka ndaona masvingo achikoromoka kureva kuti mukavaka zvichakoromoka denioroshiwiripinipo saka toita sei mukadzi ari kutopindura padzi vakaita sei vakatoroora zvikanzizvo ndafunga hangu kuti tizadzise nokuti denga kana rataura tinofanira kusadzisa muprofita akukombisa mudzimai uya mukadzi uyu zvakamuremera kuramba akabata foni iyi ndobva pamurume wake onai endeni zvika nemurume azvinetsi handei kuchechi amai kumakunde yekumakunde amai kumakunde yekumakunde jekesa musutu yekumakunde kufamba uko vakananga kuchechi ndokutosvika pachechi vasvika pachechi muprofita anga aine maziso enyama esadza aiona mukadzi chete aisaona murume kana kumuziva vanhu vauya vese pachechi muprofita angasaziva kuti mukadzi wainamatira uye akaroorwa asi kuzviziva mweya wake zvongosingaona but waiona kuiye mukadzi kuda munhu arova ndaita seyasimudza vanhu wechinamba 7 mai avo ndobva wasimudzwa ndatarisa mai mukati meripinish ndaona muri munhu ari kuzama kuda kuvaka imba yake asi ndaona mune munhu muri kufambidzana naye nguva muchizama kumira kuda sei imi pachinyi zvinhu zvakarongeka but murume uyo haiti nekuti kumashure akaita zvakati akamboita zvakati mweya wainawo imi pamutori wechi7 apo murume aripo ari kuzvinzwa ari kuzviona haite murume ende kana imba ikasitoparara ndaona anotogona kutosungwa mukatosara muri mega zvekusatsuka mweya uri kuona saka azviti murume haiti mune laki kusvika panapa panguva ino ende mashoko aiteropa aisirisa vanhu sokuti munhu wese akangoti mai vayambuka nguva iyoyo murume ndokusumuka ndobva amira so kana uri pakereke munhu akasimuka akamira pane vemutemo vakafana nevadario vada kuziva kuti sei munhu achibva tomhanya unomira ipapo kuti anzi kuti aturikire pane chii muprofita ane zvaapiwawo ndobva amira paya zvikanzi ndine zvandoda kutaura zvikanzi ndine zvandoda kutaura ishe ari kusadzisa pane zvaunotanga kutaura unoti kudinika haleluya nditika panoda slogan yemweya rugare vari pano vari kuti vane zvavanoda kutaura ngavataura tinzwe right zvikanzi madzibaba ndoda kuti mutiudze kuti zvamuri kutaura muri pamwe here kereke katiri zvikanzi kudini namadzibaba zvikanzi izvo nemudai nemuturikiri wewo izvo zvokuti hazvizadzise vachi akangoti akangonyarara ndibva pamhanya mumwe otikavhira ndi pamwe mwedu wasika asvika paipai vakaita tumu kuvaKB akataura kuti achisimudzire here asitaurike ndobva vanyarara kusvika iye murume ataura kati ndiri kubvunza kuti madzibaba
zvamuri kutaura muri pamwe nokuti munhu wamuri kutaura mukadzi wangu ka mudzimai wangu ndipei phone nguva yakadzi ndipei phone baba pad andipa chechi vantu vakadzi kuvarume uku muprofita akatsika 2 steps akatori kuseri kwekrawa beyond deep down beyond deep down beyond deep down yemeni ho varoya vadapirovuva iwe fita achibva arova 2 steps angatori kuseri kwekereke so pachechi apa uchita sekunopindwa kunenge kune varume pane pangu pane matombo so murume kwangu ejambe redomba kati komana ndimukangomhanye sheti ndikutemai murume wemudzimai aipfimbwa nemuprofita akanga atojamba wadozere kabata matombo akati mukangomhanya cheti ndinokutemai nguva yaitaurwa zvine murume uyu angatosvika padhuzi chako zvandiri kutaura ndezvekuti murume uyu anove ndiwe madzibaba akadonda mazino maviri akabva mazino maviri madzibaba vanga vakapfeka gemenzi vanga kutopfeka gemenzi vanga vachitori muimba yaMwari vanga vakabata tsvimbo vakatobata tsvimbo asi vanga vakumhanya patsvimbo vanga vaisiya zvavasina kubata icho chopisa icho KB naBhozho madzibaba avoka ndinonzi Born Savi ndiri kuno kuHatcliffe so nyaya inonetsa ndeyekuti vanhu vari pakereke babo pane mumwe akazotaura achiti akazi kekutanga vanhu vekereke vamwe vakuda kurwisa murume uyu pane mumwe wemukereke zvakare ari kuti iye hongu ndanga ndiri mukati mekunamata hangu but kumba kwangu izvozvozvo vakazviita ndakangonyarira hangu vakazviita so vamwe vakuti kwanzi nyaya inofanira kuti iendeswe kumapurisa but vanhu vakanga varipo so kune vamwe vanofamba nemabasa murume akaichirwa zvinhu izvi ane basa raanosevenza zvokuti vanhu panga vada kuti anoise ane idea yake yakaita sei yakabudisa munhu wese anga aripo vakawanda vakabva vafirisa anoshanda muhurumende ndikada kutaura neimwe nzira mukoma gabe ndinoti kana munhu akakwanisa kusunungura nyika angatadzise kusunungura baba pake manzwisisa muri yese shona yemaizwisisa kanyemba madzibaba ochitungwisa avo vanenge vaishanda naBhozho iye ndinonzi Emily Yohani Emily icho chopisa icho KB naBhozho ndi Bernard Muzama panotoni pariseko panotoni nhasi right pull man selector avai KB naBhozho pamunoimba rwiyo rwenyu mwana wangu anomira kakunwa mukaka ane 10 months ndaona muprofita achichekerera akanaka kumadokero ndinonzi Jakata paushe wekunze pachigwende churu uyu ari kuziva here kuti anoshanda ni anoziva here ndiri munzwe mweya ndiri munzwe deka Emily Yohani hazive isi tiri hazive mweya mwana chipedza kuzvarwa amai vafa asi mwana akararama kutaura kuno kwatiri kuita ari kurarama neupenyu hwake asi amai vakashaika ndati vakafa kureva kuti vakasiya upenyu Mwari vakaita sokuda kwavo nenguva yavo chii chakaita kuti amai vatisiye nematambudziko apana ari kuziva mhuri yeZimbabwe chikonzero vanotoda kuti vanzwe kuti izvo madhokotera chaita sechikonzero mukadzi uyu paakapona achipedza kupona kudaro mwana akatobuda mwana akararama pasina kuita nguva yakareba amai vachifamba kubva mukati menzvimbo yanga ine mwana pabhedhi vachida kuenda kuchimbuzi ndo pavakadonha pasi kudaro havana kuzomuka zveni madhokutas vakazama nokuvanogona napo asi mukadzi uyu akatobva afa zvachose chinzwai mhuri yeZimbabwe afa kudaro mukadzi uyu parufu rwake akunovigwa vanhu vakaungana parufu vari mukati mekuchema vakafonerana veukama vakaungana vanhu vakachema kusanganisira mukati menzvimbo vari mukati mekuungadzana kuchemadzana kudaro zvakazoitika ndezvekuti vanhu vari pamba apa vari pamusha uyu mhuri yeZimbabwe vakatanga kudonha vakawanda vange vari parufu vachidonha pasi ende aidonha aimanifesta vamwe vachitadza kutaura vamwe vachipera simba zvakavhundisa wanda kuti pakutanga tambofunga kuti iso vakukama vari kudonha vari kuchema nokupererwa nokuti aita munhu yanorwadza mwana asana ari mupenyu amai vafa vanga vasingarwari
vanga vari munhu akasimba saka vanhu vakakurudzira kuti izvo kuriona kuri kuita vanhu inyaya yekuchema kuti sei munhu afa pasina nguva mukoma KP pakazoonekwa kuti pafa vanhu vanosvika kuita 23 vari vehukama vashanya vasiri vehukama vasingodona apa pachibva pasongobuda munhu 1 akataura kuti izvo sabhuku uyai padhuze timbotaura nevamwe vehukama panapo hapana kumira muso tinogona kusiya tose chitunha chiri mumbamu vanhu vese vadonha pasi vamwe vakatofasa chose nekuti pane zviri kuitika ndiri kukumbira kuti kunyange vari mumba mune chitunha vanhu ngavabude panze chasega tibude muyati tiende kunze kwayachi tibvunze denga tibvunze vari kumhepo kuti toita sei vachibva vabuda kudaro kune madzimai akasara ari 3 anga ari kupoto vaizama kuvharavhara mapoto nechikafu kuitira kuti nguva ichabuda vanhu kunze kwayachi imbwa kana huku dzinovaparadza chikafu pavakasara vari 3 vanhu vaungana kunze munhu akanga ari mukati mekutaura nyaya iyi audza vanhu kuti ngavabude kunze kwamusha akabva ati kumadzimai pane 3 anga ari mukati mekufamba zvikanzi amai avo vari pakati pemadzimai vari kumapoto ndiri kukumbirawo kuti imimi pachenyu kuti tienderere mberi nebasa riri pano kuti tigoviga mushakafu tivige mufe dai makwanisa imimi kubvisa juzi ramakapfeka tiri kuona muri kubika pamoto asi muri kutsva juzi hamusi kubvisa apo juzi renyu rine mabhatari asi hamuna kupinda mabhatari makaita ari kusuka kusazi ndiri kukumbira kuti mubude payadhi pano muende kunosiya jaketi kujuzi renyu kunze modzoka zvenyu moita zvese vanhu todzokera muyadhi totaka kuita basa amai vakabuda chokora kuti handikwanisi kusiya juzi rangu zvandingaita pano ndezvekuti ndingatobuda inini nejuzi rangu vanhu mosara muchiga munhu wenyu amai vanhu vakashedzera kuti izvo kana kuri kuti ndozvinoitezera zadone amai vakafamba vachiratidza kuti vakuda kunobuda muyati vachikobuda muyati vachibva vadonha makumbo ari muyati musoro uri kunze kwayati vachimanifesta vachishedzera kuti aiwa ndini ndakakuuraya vachishedzera mukadzi akafa nezita ndini ndakakuuraya iwawo chako waindishaisa rugare waidanana nemurume wangu musi wakati wakapiwa mari yakati musi wakati wakarara nemurume wangu wakati zvose ndakuurayira vachimanifesta vakarara vanhu vese vakapererwa mukoma KP vanhu vese vakapererwa ariwa ipapo vanhu vakashedzera kuti izvo kune munhu angaudza vanhu kuti budai kuyati achibva ashiredzera kuti amai ava vakarara kudaro musha wacherwa onai kwakuenda nguva dzenyu zvinoita ndidzokere muyati tirigemon zvikanzi nemunhu angataura mashoko dzokera zvenyu munoviga asi ndiri kuda hama dzemukadzi uyu kwete murume wake vauye ipapo chikonzero hama dzikasauya apa ndichataura nemufe amai vanogona kusamuka akauya ipapo mukati uye achibva azomuka akutaura mukwa KP akataura mashoko ekuti mashoko anga achitaura achimanifesta ndo mashoko akazotaura zvakare amuka achiti haasi manyepo kana manzwa ndichitaura izvozvo. Hallo baba Isabel. Network akataura mashoko ekuti network pamuri iri kutiza baba Isabel, network iri kutiza pamuri. Regai katiedze kuabata zvakare ndonyaya yamuri kunzwa ka nkai. Yes, kana ndisingakanganisi amai vanga vakapfeka kajuzi vari kumapoto vakanzi ngavapfeke juzi zvikanzi aiwa juzi handibvisi zvikanzi aiwa ibvai paruwanzi nokuda kwekuti ndimi muri kukonzera ndimi makakonzera amai vachibva vadonha vachibva kamuruwanzi imomo right vakatanga kumanifesta vachitaura kazita romufi mudzimai anga afa kuti ndindakuraya nekuda kwekuti waidanana nemurume wangu. Ya zvakaoma chokwadi. Todaka kunzwa baba Isabel kuti nyaya yakazofamba sei, nyaya yakazopera sei. Kwata kunzwa zvikanzi ndatumwa namai vemwana anovaka murora ari pamusha apa kuti ndozotora nyama. Izvozvi tiri kuedza kakubata kasabhuku pamwechete kana amai vepamba apa kuti tinzwe kuti nyaya yacho yafamba sei. Vanga vasina kupfeka asi mapicture atiri kuwana izvozvi vazopiwa kahembe vakwanisa kakupfeka panguva yacho iyoyo vapiwa kazambia yeblue kuti vazvifugidze asi vanga vane zambia yered muhuro pamwechete ka nemusoro kabantana kudaro. Saka endaika pa National FM WhatsApp channel munozionera mega 0712393852 0712393852 pabodzi na 0713938538 0713938538. Kune vese vari kudaka kuti vaite sei vajoine National FM WhatsApp